Panotoisanganisa ndoyo pano yangu yepo ndauyo pano nenyaya yangu kwandinogara nyingi pamba pandinogara saita dambudziko ndinoona pacherewa vari kuuya vachichera patereti makombawo ndaona sei zviriitike zvinodaidza paoneo inini murume wangu akafa nendikai tatiri wakadzichuka murume wangu afa nendipai ndinoona ngocherewa chiuya chichera maiguru wangu papa 93 anombozwa sokoro kuti munhu ndewekwacherewa but vanhu vekwacherewa rungoechera padhuze pamba ipapa patereti pangu pandinogara achingoti pese pokugara pese apa ndipedu mundu wese ndwei ndaona sei izvozvo zviriitika vechitaurira ini ndakachengetwa nemurume ndibonini vechitaurira ibonini boniwo nenyaya iriitika akandichengeta ndati aiwa ndotendi kwamakwani kwasabhuku kuenda kwasabhuku kuri nyaya dzangoti inini vanongozi mundango wako ukwacherewa iramba tichiita ndaenda kwachangamiri tasvika vangozi mundango ngwajeketi muna saka uramba ingochera izvi zvizi vavaisa gomba ritereti kupedzisira kwenyika waisa chizo chavo kaonaisa izvozvizvi tienda kumambo kwamzvara tosvika totaura kuti ndizviri kuita manachi saka zvangoti inini nyaya yanetsa kuti tatonga ndichitonga futi kakawanda saka inini ndingaudini ndakuti nyaya iende kumberi aizvozvo zvakangoti nyaya ingaiende mberi shuwa saka mukona mambo ndasvika kubatsirwa ini ndini Joseph Sherero. Nyaya yakaita ndeyekuti ini munda uyu ndakatsoupihwa ndibaba vangu kubvira kare ndichiri kuchikoro ndinongedzerwa kuzi munda uyu ndipo munda unozwa mani wanin'ina wako saka munda uyu ndiwo ndandi kungorima asi chakazonetsa chekuti mashure apo nyaya yaenda kwasabhuku nyaya yakatongwa ikaramba kupera mushure mekunga pamwiri wavo vaita noizi vari nyaya yangu haifaniri kupereri panapa asi nyaya yakatanga ndeyekuti vakatanga vagara dare ndeunozi Solomon Chanaka vari vega vapanana munda iwokumusoro kwemunda iwoyo vakaita mumwe wacho unozi vadosaidhezake saka ndipo pakatanga nyaya ndaenda kotemba mhuri momo ndo pandakaenda kumangazikazi taona akutema akawapa ndiani Solomon Chanaka. Solomon Chanaka aiwapa ndiani ari aiti mdzimudari wamuzvari muparutsa kungobva kudari kungoya imi mubva madini ini ndipo takaenda kwasabhuku wanotema miti nomunhu vanoti kwazi uriyo kwasabhuku ndipo takaenda kwasabhuku kuya nyaya dzaidzi avakabva kuti nyaya yapereri kana paida kuenda dzimba ubuchi kudzimba kwacho ndokwakuina Solomon Chanaka pane gore raitira kumuzvare wakanga kusimba kwe3 months ndobva zvakaitika nyaya iyoyo saka nyaya iyoyo yakaramba iri kunetsa inini ndakati ini handina zvandinoziva munhu wakanipa munda uyu ndibaba wangu saka nyaya yamuda kuti munda ndewenyu imini handinyarambe kufukidzana nemini asi kuti baba wacho wakanipa munda uchiripo mai wakanipa munda uchiripo vari munomu ndauya navo pamusoro pemamunda ini ndini Simon Danga ndingati apa danga mukoma wakaroora gore ra1975 ndopa waindogara kubva 75 kusvika nao akazorora maiguru ava muna 85 ndopa wakangosvikira wachigara wachirima kusvika nhasi saka vaigara murume wavo nevakadzi wakauya kokumbira munda kuna baba ndimurume weavo ari kumbira mukadzi wekutanga minda yangu yatorwa nababa mnenekure wababa weavo uchiti kumbira murume
akati azikumbirwa pakumborima tikutsvaga minda ino statement yarisingadudzwa paland ndeyekuti ndingokumbirwa kumborima bichana hakuna chakanaka. Imimi wazoda kuya kuclaima izvizvi ndibva muchakanga akapiwa asi anga asina kupiwa zvachose. You were not part of the agreement, so you don't know. Mamuri kuhere kwakapiwa mamuri mamudza vanati mwana mudoko ndakafungunukidzwa ndivapaungete uchazorima saka mamuri kurima mapurani 1975 gori 69 sasa vekaiva mine 6 years ndipo makaenda kumitingi ine 6 years hawana kuenda kumitingi vakauya kumba kuna baba wakauya kumba kuna baba ndipo madaidzana vakairi uyai muteerere nyaya hawana kungotaura navari mumba matati iroisisiwa saka mamusi mamusipo mamusi mamusi wana watoto choko ndinoda masingi saka indisi kesi pambo hamuna chamunoziva ndizvo panyaya yeminda iti yakafamba sei hamuna chamunoziva zvamunoda kuti nyepera zvokuti baba wenyu akakupai munda akazopa uyu achitaura kuti ndiri kukupa mbichana orit zvomakazwa muri kuseri kwekicheni wakati wakazari makore mangani baba ndiyo manoziva kataura saka ko kana nguva yavo isati yakwana yavakawirirana nemufu imakubata sei wakaziva kana wakadzi wako wachazobvisira dendi iyoyo kuwana wangu kana panofa wakadzi wako wese zvino wakadzi wachipo wasati wafa iwe ngaisataura sho kuti murume iwoyo anorora wakadzi 2 3 4 ati orora wakadzi iwo asina pekuwaisa kurora mukadzi wekwekokumbira dendi kuisa mukadzi wekuda wambao ndizvo here baba Shakamire ndikutaurawo zvandakazwa. Hamuzivi saka vakazwa hamuzivi. Mazwa basa. Zvinoti kudzokere mabhumba aya. Apa. Panyaya ipambo. Hamuna chokuziva babamu. Murundo ndo yulendi asi chamukuziva baba. Akamuzwa because aifanira kunge atoya ari apo achitaura nenyaya yelendi iyoyo kana ari yemuridzi welendi iyoyo ndibaba wenyu not imini kana ndoye baba munotaura kuti mambo maresva mambo amuna uresva banokusvikana pandakazokwa ndakati akakupa lendi iyoyo anotaura ndibaba wako kuchangamira handiti which means munhu anoziva nezvelendi iyoyo ndiani anofanira kunge auya mudare munomu achirwira lendi iyo ndiani kwete ani uya kwenyu mimbambo kunobva kwarakidza kuti muda kuziva zvamusingazivi mapazwa ndichinotauro hwangu lendi ngeyenyu here baba lendi handi yambange ya baba haisi yenyu kalenda kana lendi isiri yenyu bamboka kana ababa wenyu haisi yababa wenyu baba wenyu chaichindoro takasirwa sekungotaurawo kwamuti makasirwa baba wenyu baba wenyu chimipei because baba wenyu it's not talking of nyaya yekuti zvinhu zvakaitwa 1975 imi ne 6 years imi ne ndakasiyana negore badzana saka tese chakwatarisa tabarwa handina chetinoziva vaiwo idei sori chakana vakangofananawo neuyo ari kutiwo mukoma wangu wakandorima nediseni atoriwo mudoko wokwandii tinokwanisa kumubhilivha why because mukadzi wamukoma ndopaika iwe wanga usikagari the fact yekuti ndiye anga achigarapo ndepake
because uyo agara nhaka basi wauya kugara nhaka yemukoma pamusha wamukoma haana kutora mukadzi wimba kuti wagara nhaka wobvaenda naye kumba kwake aiwa iye ndiye watotiza umba kwake uya kuna mainini ende chateerera kuna mainini ibota nelendi kwakarongeka kune musha kune lendi bota riko ndosaka pambota ndinouya maiki ndinouya because dai uyo anga asina chiro pambota yawasina kudzikayo asi uyo akaziva kuti paari ari secure ngepari imimi ndiye imada kubvisa asi ngepari pavari kugara havana kudzingwa ndopavari kugara nyaya iri kunge kuti kwavari kutaura kuti uyu ndo munda wedu uyu ndokutoratidza kuitirana nekuti munda wavo iwo avo nyangwe maiguru wanga wachiri maiguru ndiye avairimo ava minda yavo yavakatosiyirwa nyangwe ndi maiguru matopedza airima kuseri ndiani airima kuseri ndiani airima kuseri ndiani akarima kusero kuti maiguru ndiani maiguru wavo maiguru wani wavo mini kuti ndepani mini kuti ndepani mini kuti ngepani ndakadza ukapindura pane pandandoda kuti nditaure izwai pamo maikuru kuti maikuru wavo andi wana wamaikuru wakure mukomana atone 40 years 40 years 40 yes musikana mukuru wacho ndiye muna 75 saka izvozvo izvi mukomana mukuru akauya nhasi achiti ndakurima minda yamai wavo unopinda ini ndikuona sekuti changamira ava varoda minda yekutengesa kuti minda imwe yavakasiyirwa vakasiwa nekoma kuti vatengeswa izwai dai nyange wakuda minda yekutengesa wachida minda yekutengesa imimi hariti basa renyu rekumiswa kutengesa minda because haminda nenyumba ino musi president bai land yemuzimbabwe yese belongs to the president estate land saka imi masimba ekumiswa kutengesa minda mune madhonda muri sabhuku mundoriwo munhu ani saka chindogaraiwo munhu because engolo mako yakonditaura naye kuti munoda kutora minda iyi because wari kutengesa wari kuruda minda kutora imimi because wari kutengesa koma dii kundotenga kana munoruda inini handisi kuti ndoda kutora munhu asi kuti uyowo kuno munhu anototora zvakanaka kuti hatida kutora munda inini mutibatsirewo saka ndauyawo inini kuti ndikubatsire kwacho kubatsira kwamuda kubva kwandina kuti ndikutaure kuti munhu dzemunda ndiani kuti musakane handiti ndokubatsira kwacho zvakaita ndizvo pasaite chii saka inini ndinoda kuti inini manditaura chokwadi senge zvamaita kuti ndakutoziva kuti munda ndiwani because inini handingakwanisi kuchinja chinhu chakaitwa 1975 ndoda kuchicha 2025 which is 50 years down the line. Akangona nyaya chibaipo kuti zvinhu zvakaitwa 50 years ago ndoda kuzvichinja nhasi
Kupese baba wenyu alipo. Yalikuwa kudara. Ngauya. Nisema mama. Baba. Baba. Wewe. Nyaya pangu ndikutododzwawo chokwadi ndizvo ndiri kuda basa handidi kuti vana vakani vachinyeperana kujomborana zvinhu hazvina kunaka baba. Tinoda kuti vanhu vagare zvakanaka. Mupwere wenyu nemuroora vari kurwira nzvimbo wanya vari kuti ndiyenyi oya kuti ndiyenyi ndizvo here baba. Ndabeka nzvimbo yangu izo nzvimbo iri yangu Tezara wakauya achibva akumbira kuti ndiashaya pekurima vana baba munini wangu vanditorera minda ndakaona kubva ndati ndikati raiti irimawo nekusaiti utezara kubva arima shuwa zvakanaka tikati usasime chimwe chinoba ndikubva arima zvakanaka nokuva kapaita 2 years kana 3 years aibva andoshaika yeye wakakumbira wachoyo ndizvo ndiri kuziva nzvimbo indori yangu ndakandopedzesa Makaupa rini? 62 62. Aibva afa rini? Akafa rini? Ngoma akafa 96. Akafa 96. Baba wati wakafa after 2-3 years, which means was 65. Zianza kupata shoma. Ndati mati wakafa after 2-3 years kuma 60 achiri mandi 62 ndo pavakamupa ndipo ndakanapa iwo vafa rini kundirati ndarukanga asi kuma 65 ndo pakafa kubva 65 kusvika izvozvi paparurima ndiani ndimakore ndakambomba aitori makofi uyo makapa vaizani bonasi mukomanyeza Anonzi bonus. zvino bonasi wakafa 1996 bonasi wakafa 1996 baba haana kufa 1965 wakafa 1996 saka mava kurima mese nabonasi panzvimbo imwe chete ndakamba saiti ndari kusaiti muchirima panzvimbo imwe chete yamakamupa iwe imimi kusaidi iye kusaidi saka kusaidi kwake izvi zviri kurima ndiani akuti hakuna chiuri kurima ba ndiko kwakutanga hondo manje kwabonasi saka ndekwabonasi ndakagara ndinoti nekwake Thank you, Baba. Gari ayi pasi. Zitani ya Baba. Mari position. Gari ayi Baba, maita gari ayi pasi. Maita Baba mapedza nyaya. Kwa bonus ngekwani? Saka chienda iwe kwa bonus wari nekwani? Kwa bonus. Wasiwe kwa bonus morima kwani? Tatenda. Thank you. Andy.